Finally, my guru Mai Jeremiah explains what happened to her up until she was raped. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimuTness TV yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I urge you kuti muone this video kusvika kwekupedzisira. Ladies and gentlemen, it is said, hope my guru Mai Jeremiah will heal pane zvakaitika mulife mavo. Many thanks to maititi avo vakashanyira Mai Jeremiah vachiedza kuvabatsira kuti pave nejustice pakumbunyikidzwa kwavo. So my guru Mai Jeremiah explained zvese zvakaitika kusvika vazobatwa chibharo nevarume vaviri avo vainyepera kunge vanoda kuitirwa a social media skit sezvo Mai Jeremiah vari a comedian. Vakati ivo vanhu ava vakavabata chibharo vanova ivo Tabo Blessing Dube and Martin Charlie vaiti vanhu vemusangano, so vaivatyisidzira kuti vakangotaura vanovauraya, and varume ava vaishandisa profile picture reimwe mbinga yekuSouth Africa inonzi Sam Tizviite Kachiremerera. But Matrix Investigations yatafadzwa chidawa yakakwanisa kubata mhondi idzi. So ladies and gentlemen, I want you to listen very carefully Mai Jeremiah explaining her side of the story, and after mapedza kuteerera nyaya iyi, come through in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, kuti uriwe mutongi gava unoitonga sei, and to those vachava willing to help Mai Jeremiah makasununguka kuvabata pama-social media platforms avo to support her. Justice for my guru Mai Jeremiah. Zvakaitika ndezvokuti musi wa9 April ndakareceive a phone call from munhu akati, "Hello makadi, makuseni na 7 am chitobva kumuka." Semunhu anenge achitorarama nepressure, that phone call was a miracle. Ndikaidaira, "Makadi, ndinonzi Mr. Dube, I am from Elite Driving School." And the Elite Driving School ndogara ndichiona, so the name rang a bell. Kati makadi zvenyu zvikanzi tikukutsvagai, tikukumbira kuti mugoya kumeeting nesu, toda kuti mutiitirewo skit, mari yenyu imari. Ndikavaudza, and on that day ndakavaudza kuti it's 150, because ndoya ndakafila confident kuti pane phone call yaunoziva munhu ari kubvunza price yako kuti this is going to pay you, and then koitawo dzimwewo dzatinosangana nadzo dzokuti unatonzwa nevoice remunhu wobva kuti 20. But musi uyu ndakatochaja mushe, and Mr. Duva vakanditi it's okay, yatisangane mutown na12, munondudza pamune muri. Ndikati kuti kangoya kuElite haisi mutown here, zvikanzi no, I'm not panzvimbo 1. Semuridzi wayo ndakafunga, my psychology just told me maybe it's okay. And then we went to town. I am always with my husband kwezi kazhinji, kaona kazhinji ndisina kuenda naye, pamwe neendaenda nerimwe team rake rinonzi SAP, so remavideo kana zvimwewo zvandee nchiita nedzimwewo shamwari dzangu nevamwewo vakadzi. But on this particular day I went with my husband, vatamira mutown, vatati tapana kona Harare naSpeak, vatamira ipapo, vatafonera tasvika paipai Mr. Dube vatanga kufona back, but vaisanzwika foni yacho iti. We tried to call this number, my husband's number ikambofona, yangu ikafona. On that day tikasangana na Tiyo, anza Tiyo events, akauya akati mhoresa, murume wangu akatori agitated, wakati man right now. So I don't even remember if we spoke to Tiyo nicely, but we were under pressure and we were stressed. And then by the end of 2 hours number yanga isatopinde, isisatodairike usatoifone, vatangoti tanyora. Ndikatodzoka kumba ndikasvikozvinyora paFacebook ndikati, guys, nhasi ndanyadziswa, asi kana uriko nai Mr. Dube, Mwari akuitire zvakanaka. That's what I posted, but I didn't say Mr. Dube. I think I just said something close to, guys, I went to town today and I had a promise in mind and there was nothing. And on that day vana vangu vachangobva kuvhara zvikoro, so ndato overpromisa kumba, ndikati amweni vangu vana vari kuuya, inini handichazivi kuti ndaifanira kuzoita sei, but tatorunga kuti ndofunga this month is going to start well. This month was the worst of my all months in my life. I started my skits 3 years ago. I always had strength.
I was always going through a lot, just like any other woman. Asi mwedzi wandabuda warwadza vana vangu mukundi by the day randinozoenda Wednesday 2 days. There was no food in the house. It was so embarrassing that I could tell anyone. I was blaming my husband. I was blaming everyone. I was blaming my relatives. And then there was just only this one woman. Ndanda kutoshira nima changoti masocialites anongokumbira mari. Ndamuti Aisha ndinana mari. Kumba ngona chikafu. Can you please send me anything? Aisha sent me $50. Ndikatanga kuti scratch 1 ikapera pasina zvafamba. Mwedzi uri kufamba namukundi achichemera porridge is 3. It's 4 times porridge pazuva. The porridge racho hapana. There's a time when there's no sugar, so we get mu studio. Amusi mu studio murumu malendlord wangu Gabu. Ndinomakezwa studio nemurume wangu. So I want you to know the psychology behind of how desperate I was on this particular day. Pavakazondibata manje futi vakashandisa imwe nhamba zvikanzi tinonzi same tracks. Makadii tinoita maspezi vasi ematracks. Tikukumbira kuti muwe mutown tisangane mutown tiite meeting tiende tikupei advert. Sorry ndingangotaura whatever. So ndobva kwana nguva dzedze dzandakataurira navo kuti ndisvike mutown. Vakanditextira pari paapp. Number ya same tracks yaishanda paWhatsApp. I think I'm gonna put those numbers out kuitira just in case kana pane ane number dzaitaura nadzo dzakadaro. Please come forward because coaches tomorrow we need a lot more victims, right? Same tracks vakatomboita kanguva behind before kwete musi watazobhambiswa mutown wandaenda nababa mukundu. Same tracks anga achingoita zvezvokuti mamukase omboinkwaya mamukase anotoinkwaya mushe, but andina kutombojoinedza kuti this could be the same thing that is going to happen. Same tracks literally said musaite problem yemari kana ndiripo kana. It was so nice, so charming. WhatsApp. We're in town, but I'm batik. We're in town now one. Mova maida say kana masvika monfonera moya ku office ndo kupai advert. Ngati inini handisi kukwanisa kupinda mutown because inini ndiri kumaraini. 2 days before ndandatoenda kumaraini kwemwe shamwari yangu anonzi Cynthia. We've been doing this sleepovers. So this time she knew what my situation was like. And then she was like, come can uyakane vatenda nevana, but tichisvika nevana and moyo wangu ngosingona kugadzikana. I was just feeling uncomfortable. Ndabva kumba ndisikuwirirana nemurume, zvinhu hazvitombofamba, hakuna mari, hakuna chikafu, waenda kumba kweshamwari yako, the feeling of kuti tauya kumba kwevanhu is hatina nachatinacho, and it was just so much. So I was like immediately kana ndarara mangwana makuseni I want to go back home. That's the following morning now. That's Muswa Wednesday, Muswa 30. Ndo pandinomuka makuseni chitatarare edu kuno kumarena sina singandoda kuenda ndakaronga problem for 2 days or something. But not I want to go home. I feel like going home. And then Same Tracks texts me and says, and then has this conversation with me to say, no, you know what, you don't need to worry about money. You can come and then we can talk the deal out and then I can pay you. Ndikati sikukwanisa because ndikumaraina na mare kombi, ndikapewa mare kombi na Cynthia, ndikakwira 50 cents from Westgate. Kombi yeWestgate iyoyo ikati hatina change, ndikaburutswa pana Samora pa megawatt. This is ina 50 cents yekudzokeresa pamba. This didn't mean I didn't have anyone I could have called in town, but on that particular day, I don't think I was thinking about other people, and I had a big faith movement I was doing. I was like, God, thank you so much. If this deal comes through, I'm going to pay for this, I'm going to do that. There was a lot. So ndanditone faith ekuti didn't know Buddha. 1 o'clock ndasvika mutown paibe ndobva ndafona ndobva ndasenda message kuWhatsApp number iyayi futi ndikati ndasvika number dzenyu ndikadza kufonera kuti nditi ndasvika kozi ukasvika mutown unofona utsende message because now it's urgent, you need to go. When I send a message after trying to call that number, it didn't work. Then the reply track same tracks. The reply ne phone number zvikanzi sorry handisi kutobatika kutodzima phone kusatobatika, but driver wangu arimo mutown imomo ari kuita ma deliveries, mufonere idzo number dzake dzo. Ndatumira number ya some 07 nice one yakanzi Martin Chiwenga, number yakanzi Martin Chiwenga, ndobva ndaifona. Ndobva ndafona number yeya now around 1 ikoko ndakamira pa megawatt 5 kana paine ari kuremember kundiona ndakamira pa megawatt. I think ndakataura
murume aitengesa masouls, tikataura nemukadzi aita zvedina family amenesa zvemaheads, tikatomira. I was just trying to keep myself occupied kuti ndisafile pressure yekuti ndamiswa, because munhu akandimisa. Ndafoona kuti makadii, ndanziona same tracks, muye muchinditora tiende kuoffice kunoita meeting yeskit. Zvikanzi ndazvinzwa, ndaudzwa kudhara, but right now ndiri pane kwandiri, ndichori on my way to town. He kept giving these excuses that made sense, that made me feel kuti no, it's going on well. It's just going too slow, but it's gonna be okay. I kept doing my affirmations, guys. Kept saying, everything is working out for me. Everything is working out for me. That's what I kept saying. Until around 4. I still didn't give up. I tried this number again. Vazo Dershans right. And I'm town. Sorry, Jane. I'm coming to pick you up. But Pamakamira pane congestion. We are mumire pa chat house. Miro pane chat house. Munasamoro kupanda famba nekuseru kune Crown Plaza. Mandanumira pa chat house pepe. Ndova vauya yauya mota svinu. Mota GD6 isina maplates. Instead yekuti ndifunge kuti this is danger, ndakaita faith, ndikati oh my god, this is probably a proper business, it can pay me. I'm tired of all the disappointments I've had. Now people will see me, now I can change my life, Ndakwira mota yaya ndobva driver anonzi Martin, but Chiwenga is not his surname, aishandisa fake surname. Ndobva ndati makadii kumanonokane, akatobva atanga kutotaura nyaya yake ipapo. Zvanzi sorry majeremaya, unoziva tiri vanhu vakuru, izvezvizvi ndikubva kunomhanyisa mbavha, toburisa foni, ndobva kunomhanyisa mbavha izvezvizvi. Mune hararame chete. Bva ndaratidza picture yemunhu anga akasungwa akapfeka t-shirt yered ari kumashure kwepickup truck. Zvanzi munhu ndofunga adzoke chete. Asi munoita basa rei? Ndobva ati inini I work in the president's office. I'm presidential guard. So in this moment I am trying to act as if I am this amazing my Jeremiah who is good in conversations. So I'm engaging him and trying to understand and also trying to appreciate the next person, because people's skills is also needed. You don't just go there and be like, man, no, say, saka muda kuti ndite sei munhu kana akuzoti so ndanonoka kachita so ari yada kukupa. In that moment you're gonna chill, you're gonna entertain his stories. I listened, and in that moment he was also driving, and ari kudriver, right, arikuita zvinhu 3, ari kudrive, ari kutaura nyaya dzake dzekupresidential nekubata kwavanoita vanhu, how they pick people using booster what not, and ari kutaura kuti ari kundibvunza kuti mambonzi ikona boss eminini handisikuziva kwavari exactly, mire ndimbofona. So basically he's telling me about his life and showing me pictures in his phone and driving and looking for his boss on my behalf. I drive very slowly, nicely. Ndobva aita phone call. I think tapana Samora na 4th. Ndobva aita phone call yake handazombobodha kuiteerera kana kuti pamwe handakutoinzwa anyway. Ndobva hanzwa answer yake, bva angoti okay, vadriver motikari yake bva yaenda muEastleigh kuside roro nemaoffice. Ndakaona office yeUnited Methodist, ndakaona it was so comfortable. Ndobva apinda pane certain gate, and this gate papa ine mamota dzakawanda panze, papa ine it looked like an office, papa ine mota dzakawanda panze. Ndobva asvika bva apaka motikari yake, ndobva abuda mumotikari akati mirai ndiri kudzoka, I'm coming, ndoda kungocheka kuti anenge varimo here. Vandati alright, bva apinda, haana kuita 10 minutes bva adzoka, bva asvikogara kufront. Hapana kuita 1 minute bva pabuda the other perpetrator anonzi Tabo. Bva abuda nechepaseri pamadziro aine musikana waanga ainaye. Musikana bva auya nemusikana wewe Tabo, ndobva asvikogara kufront kwamadam seat. Driver wangu hebe anonzi Martin ari ku driver's side, and then musikana bva auya agara paside nini. Musikana bva andiziva akati, hi, how are you, my Jeremiah, I like you, yeah. And then the small talk started, and we exchanged numbers with this girl. And then ndobva ndazoti okay, ko panapa tichiri kuitei, ko hatisi kupindire muoffice. Tabo ndobva adaira achicheuka achiti, wambona munhu anopinda mota waregera kumhoresa apa already uri kufila unge you are out of your league. Saka anobva azongocheuka, and he offers a smile and he says, mama akatomirwa mai Jeremiah, but nezvi boss eme waenda kuMikus.
So right now I was wondering, is it okay kuti tichimirira pane kuti tingomira mota muno, because takatoita nguva takamira mota isingafambi. Pane kuti timire mota muno ngazvirinani tiendese uyu musikana uyu, ndanda kutotaura zita rake, tiendese musikana uyu mutown. Musikana uyu but anomusiya tene mutown, but ndati okay, mota bhayasitatu but tadzokera mutown padhuze nepadhuze between Roba Mugabe Samora, this area ye Eastleigh ine maoffice aminoti munoiti chii iyoyo, but tadzokera mutown musikana vanosiyo pana kona Robert Mugabe na Leopold. But along the way vakomana vemakombe vaitwa say, you know, it was such a phenomenal moment where I was like, is this really what they do? Inini also ndikuona drama, but also I'm also patiently waiting to get paid because anditona mari kumbe ndapapa. But I see musikana times afamba ndimemba ndambosanganiwa neni kuma4, so times kufamba the delays, I'm still not paying attention. I'm just waiting for the paycheck. Vatasiya musikana yapana kona Robert na Leopold. Tasiya musikana ndobva vadriver. Now andichabvunzisisi ndafunga kuti takuchienda kumikuzi or takuchienda kunoona to have my meeting. Ndobva vadriver vanopaka pa KFC. Opposite KFC pane building iripo. Inini all this information I didn't know. Tichingosvika zvikanzi pane munhu anga akapaka zvanzi anoziva kupakero kupaka panzvimbo yevakuru. Hey guys, and in all this time I'm like, good, right, I should be really getting paid well after this. And Tabo is talking on the phone with the girl. She turned out to 300 yako, and up to 300 yako. And in this time also they're gossiping about other celebrities, they're gossiping about other politicians, they're gossiping, they're saying these weird things, and I'm just in shock. I'm like, wow. Vakamira papa building yemune wapakira ndepa wakuru. Ndati asi ndepa wakuru ndimboziye mfunge ndatoni makore chingopfura namzvanzi tarise manje mamota ene maplates ndikuto believe in that moment vapaka mota andikuzoti apakire, but in that moment vapaka mota and ndikumbo intertwine nekuti idzi mota hadzina maplates, but takamirira boss wedu vari kumikos, so it's understandable. In that moment panouya musikana anosvika pamota, vakapaka mota vakavhura mawindo, indiri kumashure mota ine matins. Musikana uyu akazondiona later rekutaura neni, so she saw me akatoti mune munhu. Musikana uyu bvauya pawindo, Tabo bvatanga kuti hey, do you want to F, you know, bvatanga kutanga anoita small talk. So in that moment I felt like a very old woman hanging out with kids waiting for a job, and it was okay. I was just watching the drama unfold. Musikana uyu achibvunzwa kuti life yako iri sei, life yangu iri right. Musikana uyu ndobva miro takabvunzwa sei, but musikana uyu is allegedly Mike Chimombe's baby mama. She says Babazi something. I don't know if there's a baby mama of Mike Chimombe who has a child who starts with a Z, I have forgotten. And if this child goes to Heritage, unless if it's also a cover story, this girl was there. She came to talk to these guys, and they had their conversation where she discussed achiti tiri kuchengetwa isu, hatisi kumbofanidzara isu, kujeriko gogo tinotochengetwa vane barika ndinyimwe, but there's another one on the way. Mike has 10 kids and another one on the way. It was very good. If it was an act, I don't know. If it was real, I don't know. Musikana yapedza conversation yake. Now nguva dzanga dzava kuti kwane manji dzavo, but inini ndanda kungofollow, going with the flow and waiting to see where I was going and hoping for it to end soon so I go back to the kids. Motikari bhayazosimudzwa, and now I'm in peace now. Now I know this time patiri kusvika tutosvika tutonzi meeting makadi maiguru, and in this moment patiri kutaura tichienda chiita zvese vanenge vachiplaya maskits anga maijeri mai munopenga ninini ndakazoona ramaitaura how you met with your husband achitoita zvese nema expressions andaita comedy galaya, ndobva tazosvika, but then tadzokera same area. In my mind, I don't know if we went back to the same place pachenda makuseni kuEastleigh kuyekwe, but ndakangofunga kuti it's the same place. Wozi kwakwa kuti akarima, ende nini rima ndaisariona nemaziso, ndaita rekufila, ndainzwa pressure yekuchika kuti ndichienda kumba nei, ndichaita sei, kodhiri rikarambwa, kondikavashaya, ko vakati endai henyu. You know, so I kept thanking God kuti these guys are not going to dump me and say boss avachauyi. That was my psychology on the day. So ndukuto vatosvika payadhi paipe bvawapinda muyadhi bvawapinda bvawatendeuka. Yadhi iyoyo ine 2 magedha I think inopinda, so
wotendera imba wosvikopaka kunoko. This is the front of the house pane gate. So Tabo ndiyanditanga kubuda achitaka kumhanya mhanya mumwe munhu asvika paposto pavo, and it didn't look any weird because munhu wese asvika paoffice pavo, plus these guys were energetic, you know, rich also allegedly. Mhanya pinda muoffice, and then the quiet scary driver who has been telling me scary stories of CIOs and stuff slowly opens the door for himself. I open the door for myself. He sort of does this sort of gentleman thing to say, go ahead, famba yenyu. And then apa, because ndakangonziteerai uyu vandateera vandashiya kuti enda kupi, ndobva anditi aiwa nokai iro dhoero, nokai. Iye ari kungoita kunge hameno zviri kuitika, but ari kumashure kwangu. Nokai iro dhoero. Ndobva ndangoti iri okay, knocking, and then hapana ari kudaira door. Zvikanzi ingovhurai, alright, ingovhurai. We're friends already, aren't we? Vandavhura door, vandapinda masteps 1 2 3, then room ine mbedha. Room ine mbedha ndiri kucheuka in that moment kuti room ine mbedha. Monya ari kuvhara door, Martin ari kuvhara door. Ari kuvhara door in that moment. And then inini, I'm in shock. In that same moment, handizivi kuti ndakaona nemaziso kana ndakanzwa, but ndiri kuzocheuka ndichiona Tabo achipinda nerimwe door riri kumberi now. Room iyi ine 2 madoors. Achipinda nedoor riri kumberi. Obva avhara door. Saka avhara door. Avhara door pai. Inini manje ndatoziva zvakutoitika, ndatoziva kuti pangu pandiperera. Handina kuscreama, guys. I didn't scream. I just looked at both of them, and then when I saw the expression on Tabo's face, that's when I knew who my real enemy was. I understand these people did this together, but zvandakaona mumasisa Tabo zvaakandiita, guys, ndiri kucheuka so pandikuona achivhara door ari kutosekerera. Matiko maJeremiah, chiko hamusina marere maJeremiah. So I'm pleading now nani na Martin, but Martin airamba akanyara nakoti, can I please just go home and charge nzwisisi? Can I please just go home and charge nzwisisi? Martin ari kusekera, arongoramba akaita serious, think my titi. Arongoramba akaita serious. He's supposed to be the one that scares me. So in that moment I look back at Tabo. Why are you doing this to me? Tabo, why are you doing this to me? Amusida marere maJeremiah, zvine basa rei? Ungatachikudzei wani kuti ana nhingi vese vaita kuname dropa mazita evanhu vachiti nhingi aizodyiwa nanhingi achizodai. Ndo zvikuita vanhu vese munoita mari yacho sei? Hey, zvine basa rechi izvozvo? So he was kind of getting into my head, also at the same time forcing me. Ndobva azosvika pakuti so ndatotanga kuchema. Ndakutochema, and then Martin vatanga zvandisingadi. Uyu ndobva tangoti manje wakumutsamwisa manje zvinozoitere. Ainini ndo drama manje ratisingadi iroro. I don't know if there's anybody who's going to understand the psychological conversations they had with me where I thought I had no option. I don't know what happened to me, but I'm just telling you how it happened, okay? Whatever happens in the course tomorrow, this is what happened. And then Tabo ndobva ati inini ndakubuda. Ndikadzoka muno musina kubvisa hembe. Tikunetsana. Vozwa kuti tangoda create drama. Hatina kuya tese iri pana. Tese kumutimi boss emere. Ndamati pane boss em. So now already I know there's no boss em. I'm not even asking if there's going to be a meeting. I already know what's happening. So in that moment, anotombobuda door odzoka. But paanodzoka ipapo ndipo pano nditikumura dress. Ndatukumura dress, guys. Ndikukumura dress. Because ndikukumura dress, they know I'm not going to tell anyone kuti ndakumura ndega dress rangu. Saka ndakakumura ndega dress rangu. Ndakakumura ndega dress rangu, guys. Ndandikapfeka mapulling socks mukati nebra, and then I don't know why I'm describing all this. So after that, I think I'm going to leave this out. They took turns. It started with Martin, and then Tabo, and they held my neck. They made me eat their yeah. And Tabo
They wouldn't stop. They wouldn't stop. They wouldn't stop. Guys, it happened. My friend was starting to call me. I couldn't pick up. I didn't know what to say.